Tenzi nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimwi dombo ndiwige, ndimwi mutungamire. Tenzi nditungamire, semwana onyaradzwa munganyaradze nyanza, mananda anomunzwa kana matinyarara, imwe Tenzi wenyanza. Tenzi nditungamire. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church, pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rwodzi ari kutiisira musign language. Mufundisi, kwazisai vateereri. Tokuchingamidzai vateereri. Tinoda kutenda. Musoro wedu wenyaya yatiri kukurukura nhasi unotiwo namatai akasika. Ndizvozvo, Pastor. Right. Namatai akasika. Mufundisi vachabva vatitungamirira mukati mechidzidzo nekuverenga kuna Zvakazarurwa chapter 13 vhesi ya4 nevhesi ya8. Zvakazarurwa 13 vhesi ya4 nevhesi ya8. Zvakazarurwa 13, regai tiverenge vhesi ya4. Vakanamata shato nokuti yakapa chikara masimba. Vakanamata chikara vachiti, ndianiko wakafanana nechikara? Ndianiko unogona kurwa nacho? 8. Imbomirai makadaro, Pastor. Vateereri, ndoda kuti pari kuverengwa namufundisi, teererai vara riri kunzi kunamata. Riri kunzi kunamata, kana uine Bhaibheri rechirungu ikoko rekuti worship, tangai futi, Pastor, pavhesi ya4 moenda pavhesi 8. Vakanamata shato nokuti yakapa chikara masimba. Vakanamata chikara vachiti, ndianiko wakafanana nechikara? Ndianiko unogona kurwa nacho? Vhesi 8. Vose vanogara panyika vachachinamata, ivo vasina kunyorerwa zita ravo mubhuku yeGwayana yakabayiwa kubva pakusikwa kwenyika. Right. Muzvidzidzo zvimwe zvakapfuura zvamunogona kutsvaga mukazviwana, kuri kwekuti hamuna kukwanisa kunge muri paprogram paitungamirwa namufundisi, kuti chikara chiri kutaurwa kuna Zvakazarurwa 13 ndechipi. Mukudzidza kwatakaita, inhoroondo inenge ichinongedzera kuthe Christian Church nguva yemaDark Ages, ichitsanangura zvimwe zvenge zvaakuitwa. But pamaverenga, mufundisi, pari kubuda nyaya yekunamata ichiita kunge ndo iri mudariro pamazuva iwayo. Ndobva pavhesi 8 pamaverenga papedzisira paakutoti even in future vanhu vachadzoswa pakusikonamata chikara. Pfungwa yandinoda kuti imbosvika kuvateereri, pamaverenga mazvinzwo here kuti nyaya iri mudariro, kana kuti the topical issue, iri paworship? Worship, vakanamata, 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 zvekuti nyaya yacho iri kuita kunge iri kudzosa pfungwa dzevanhu kuti dzokai panyaya yekunamata. Right. Saka izvi zvinhu zvichaitika mazuva ekupedzisira kaizvi. Ehe. Saka pari kubuda pachena kuti nyaya yekunamata ndiyo inenge ichitenderera mudariro. Ndo inenge ichitenderera mudariro. Ndoda kuti mundipatsanure neShona kuti I am not referring to prayer, but I am Zvekupfugama. referring to worship. Right. Ameno kuti zviri kubatika here, vateerere, No, kuti nyaya inenge iri mudariro, it's about worship. Itai tinzwe. Zviri kubatika nekuti muchikaranga munhu akapfugama ari kunamata. Munhu ari kuenda kuchechi anonzi aakunamata. Saka rimwe vara rinogona kushanda, kushumira. Right, kushumira. Ehe. Ehe, saka pari kunzi kunamata, kunamata, vateereri, pari kubuda pfungwa yekuti mumazuva ano ekupedzisira chimwe chinhu chinenge chiri mudariro stereki inyaya yekunamata. Apa panga pachirehwa chikara chiya yaive the Christian Church muchimiro chayo chemaDark Ages, yaane muzinda kuRome. Toda kuti tiende pamberi. Takadzidza, Pastor, mukati panhoroondo yethe Christian Church payakamboita ronda, ikafungidzirwa kunzi yakufa. Kuna Padzokororei ipapo. Christian Church payakapinda mumaDark Ages, Yaine zvayakaita zvekumbunyikidza vanhu pakunamata, kushungurudza mune zvematongerwo enyika. Kubva muna 538 AD kusvika muna 1798, ndo payakamukirwa neFrance. Napoleon akatuma mutungamiriri wehondo ainzi Berthier kunobata mutungamiriri wechechi, bhishopu mukuru kuRome. Akaenda akanofira mujeri kuFrance. Ndo zironda rainzi rakawira chechi yemaKristu. Ndizvozvo. But patakadzidza chiprofita ichi, vateereri, panguva iyoyo yekuti the Christian Church muchimiro chayo chemaDark Ages yakapiwa zironda, pakabva paradzwa umwe umambo hwakatanga around that period yekuma 1790. Yekuma 1790 iyi America. America. Saka America ichionekwa ichisimuka, takadzidza nezvazvo. Saka ndopatauda kuverengerwa namufundisi kuti tapa umambo huri kuita kunge America ndo iri kutonga mazuva ano, pane chinhu chiri kuramba chichiteedzwa, ndikati tsinga, main issue iri kuramba ichiteedzwa nechiprofita chebhaibheri iri paupfumi hweAmerica here, nemabuildings akakura ariko? Chii chiri kunyatsoteedzwa nechiprofita? Saka chiendai mubhaibheri, pastor, pana Zvakazarurwa 13 manje. Verengai vhesi 12 ne15. Zvakazarurwa 13 vhesi ya12. Ehe, mubva maverenga nevhesi 15. Chinobata namasimba ose echikara chokutanga pamberi pacho, chinomanikidza nyika navagere mukati mayo kuti vanamate chikara chokutanga chiya chakapora vanga rokuuraya racho. Vhesi 15. Chikapiwa masimba okupa mufananidzo wechikara mweya, kuti mufananidzo wechikara utaure, chirayire kuti vose vasinganamati mufananidzo wechikara vaurawe. Chimiro cheAmerica ichi, pastor. Kunzi iyo yakatanga, tichitoona kuti yaive nzvimbo yaive yeupoteri, vaida kunamata vakasununguka Mwari. Vatiza kuEurope. Vatiza kuEurope, because kuEurope chinamato chenge chazangana nematongerwo enyika, zvaikonzera persecution. Saka vakatizira kuAmerica, ndo matangira ayakaita. Yatanga zvakanaka, but zvaakunyanya kutaurwa nendima dzebhaibheri, iri kunyanya kutaurwa yaakutomanikidza vanhu kuti vanamate chikara chiya chekutanga. Kuti vadzokere zvaiitwa neChristian Church. Zvaiitwa neChristian Church Munguva yemaDark Ages. Munguva yemaDark Ages. Saka zviri kunzi America ndo zvaichaita. Ende ndo mavhesi amaramba muchidzokora, chinomanikidza kuti vanamate, kuti vanamate, kuti vanamate. Saka ndiri kuti muri kuona here kuti panhoroondo yethe Christian Church, nyaya yaive mudariro yanzi iworship. Ndobva kwa yaita kunge yafa Christian Church, ndobva kwapinda America mudariro. Nyaya iripo iri kuramba iri yeworship. Hazvinei neupfumi. Ah, ah, nyaya iri kutsvagwa about maskyscrapers. Aiwa, panotaurwa nyaya yeAmerica, vateereri, mubhaibheri apa patiri kuti America, hapasi kutaurwa munhu wani sekunge president weko kana kuti kudii. Pari kurewa utungamiri hwenyika. Saka pari kunzi muchiprofita chebhaibheri musanyanyoitsvage muchitarisa munhu wani kana mabuildings avo akanaka kana mota dzavo. Bhaibheri riri kuburitsa kuti nyaya iri kuramba ichitenderera paworship, worship, worship. Ende rombo rakaipa, pastor, manzwa here kuti hanzi ichatomanikidza vanhu kuti vanamate chikara chekutanga chinova the Christian Church kuti yekumaDark vanamate Ages? Church, Ehe. Saka pfungwa iripo yandinoda kuti muone ndeyekuti zvino nyaya iyi zvairi kuramba iri mudariro yekunamata, saka dambudziko riri papi? Muri kubva maona kuti chinoita kunge chinhu chakanaka, but patakaona nhoroondo yethe Christian Church, takaona kuti kanamatiro kacho kanga kasina kuita zvakanaka. Saka Mwari aona kuti nyaya iyi iri kuramba ichiita vanhu vachinzi vanamate, so vadai, Mwari ari kuzonyarara here? Ndo mubvunzo watinoda kupindura. Pari kuitwa zvese izvi Kuti pane kumanikidza kunana America nethe Christian Church. Kuti nyaya iri kunonanga kumanikidza vanhu vachinoita kamwe kanamatiro, Mwari ari kuzonyarara here? Panyaya dzekunamatawo idzodzo. Minduro inoti kwete. Ane zvaachaita zvandinoda kuti muchiverenga pana Zvakazarurwa 14, vhesi 6 na7. Zvakazarurwa 14 vhesi ya6. Zvino ndakaona mumwe mutumwa achibhururuka pakati pedenga, ane evhangeri isingaperi, kuti aiparidzire vanogara panyika, namarudzi ose, nendudzi dzose, nendimi dzose, navanhu vose. Akati neinzwi guru, Ityai Mwari mumurumbidzei, nokuti nguva yake yokutonga yasvika. Namatai iye akasika denga nenyika negungwa namatsime emvura. Manzwa here pabva chidzidzo chedu? Kubva musoro wenyaya. Ehe, musoro wedu wenyaya tero uri kuti namatai akasika. Saka chidzidzo ichi chiri kuuya pabackground yekuti pane maforces atoripo already ari kuda kunongedzera kwekuti vanhu vese vadzokere pakunamata chikara. Saka Mwari haasi kunyararawo pachimiro chaari kuona chiri kuitika panyika. Saka muchimiro chengirozi yamaverenga iyi iri kunzi yaibhuruka nepakati pedenga kuti pasi kana eh, zviri kuratidzira kushanda kwaMwari mukufambiswa kwevhangeri pasi rese, pasi rese. Ehe. Saka apa papa idzi chimiro cheAmerica nechechikara chichimanikidza vanhu kamwe kanamatiro. Nyaya dzekunamata. Mwari ari kubva ati kanamato kandinoda inini namatai akasika. Saka pari kubva paita kunge pane mavhangeri mairi. Right, rekunamata riri kutsigirwa neAmerica. Ehe. Poita kunamata kuri kunzi naMwari namatai akasika. Saka Mwari paari ngoti namatai akasika ka, ari kubva atoziva kuti zvatoo opposite yekumwe kunamata kungangodaro kuri kukurudzirwa. Yeah, that's true. Saka vateereri, mumazuva ano ekupedzisira, nyaya inenge iri mudariro kana kuti yatoo mudariro inyaya ine chekuita neworship, inyaya ine chekuita nekunamata. But already tatoona kuti panyaya yekunamata pari kunobuda pane maboka maviri, pane maboka maviri, pane kunamata kuviri. Pane kunamata kuviri ndokuri kunobuda ipapapo. Saka kana paine kunamata kuiri, mufundisi, kuri kuva pada machoice. Paroda kuti munhu achuze divi rake, divi rake. But zvinoita Mwari manje, in case pamwe inenge isina kujeka, anobva akurumidza kupa maresults kuti uone kuti divi iri richapedzisira raapa. Tuso yacho toti chi makwenzi kwenzi. Ehe, muripo wacho. Unowana mubayiro wakati. Ehe, kuti kana matira aka kane mubayiro uyu, kana matira aka kane mubayiro uyu, kuitira kuti uchiri kunoku pauroda kuchuza road ka, unobva watoona kuti iyi yakanaka yani mazvona. Pane kungonzi chuza road idzi, iwe usiri kumbonyatsoona kuti padziri kunopinda mugorongomo dziri kuzoendepi. Mwari haadaro. Anoita kuti akuti chuza, anobva akuudza kuti iyi kumberi kwayo iri kunoguma yakadai, iyi iri kunodai. Sekuti kudiya. Saka ngatichimboonai rutivi rusiri rwekwaMwari, rwechikara chiri kutaurwa ichi, chimiro chethe Christian Church, kuti divi iroro riri kunoguma riri kupi. Vanzi ava vanenge vachikuzwa neAmerica. Vachikuzwa neAmerica. Pataidzidza zviya zvemubatanidzwa kuti pakupedzisira nyaya ichadzosera kuti chinamato chidzokere kufanana nezvachaive munguva yemadark ages. Saka toda kuona tuso yacho. Zvakazarurwa 14 vhesi ya9 na10. Zvakazarurwa 14 vhesi 9 na10. Vhesi ya9. Ipapo mumwe mutumwa wechitatu akatevera akati neinzwi guru, kana munhu akanamata chikara nomufananidzo wacho, nokugamuchira chiratidzo pahuma yake kana paruoko rwake, naiye uchanwawo waini yokutsamwa kwaMwari, yakadirwa isina kuvhenganiswa mumukombe wehasha dzake, achatambudzwa mumoto nesuferi pamberi pavatumwa vatsvene napamberi peGwayana. Avo ndo vachatsvawo. Zviri pachena. Vanenge vanamata chikara nemufananidzo wacho ndo vachatsvawo. Saka Mwari manje kune rutivi rwaakokera ruya, haana kukurumidza kuratidza mugumo, but obvious kana ari Mwari ari kudeedza, ndofunga uri right. Abva angoda kuti tizoti vakoka vanenge vaine chimiro chipi pavhesi ya12 yacho. Pana Zvakazarurwa 14. Vhesi 12, Mwari anobva aratidza kuti vekurutivi kwake vane chimiro chakaita sei. Zvakazarurwa 14 vhesi 12. Ndipo pane kutsungirira kwevatsvene vanochengeta mirayiro yaMwari nekutenda kwaJesu. Manzwa kuti paisa Pari kubuda fungwa yekuti vanonzi vatsvene, vana vaMwari, vanoonekwa nezvinhu two: kutenda muna Jesu saIshe naMuponesi, nekuchengeta mitemo yaMwari. Ndizvozvo. Kureva kuti vateereri, nyaya yekunamata iriyo iri mudariro mazuva ano, even nenguva dzinouya, hazvina kukwana, nekuti pakunamata pabuda pachena kuti pane mapoka maviri. Pamapoka maviri aya, boka rekwaMwari ranzi ndo vatsvene vanotenda muna Jesu uye vachichengeta mitemo yake. Saka Vanhu vakangochuza apa, pastor, ndoda kuti muone kuti mukunyorwa kwechiprofita chebhaibheri, what will be the next event? Mandinzwa zvakanaka? Kuti kana mati mimwe pane nzira mbiri ka? Yes. Dziri kuti munhu mumwe nemumwe asarudze yaanoda kufamba naye. Asi kana vanhu vapedza kusarudza, pane zvichateera. Ehe. Ndozvandiri kutaura. Saka toda kuti tibva taona next event chii pana Zvakazarurwa 14. Verengai vhesi 14 to 16. Zvakazarurwa 14. Ehe. Vhesi 14 kusvika pana 16. Vhesi ya14: Ipapo ndakatarira, ndikavona gore jena, nomumwe wakaita somwanakomana womunhu agere pamusoro paro, aine korona yendarama pamusoro wake, naparuoko rwake aine jeko rinopinza. Zvino mumwe mutumwa akabuda mutemberi, akadanidzira nenzwi guru kuna iye wakanga agere pamusoro pegore achiti, Tumai jeko renyu mucheke, nokuti nguva yokucheka yasvika, nokuti kucheka kwenyika kwaibva. Ipapo wakanga agere pamusoro pegore akakandira jeko rake panyika, nyika ikachekwa. Saka next event, vateereri, vanhu vapedza kuita madecisions pakati pezvinamato zviri, next event iri kutoteera kukohwewa kwenyika. Anzi jeko ndaricheke. Ngaricheke rikohwe. Chingoverengai vhesi tisati taenda kumbonzwa kambo. Pana Mateu 13. Verengai pavhesi ya36 na37. Mateu 13. Vhesi ya36 na37. Tinzwe kuti kukohwewa kwenyika kudii. Zvino Jesu akati aendesa vanhu vazhinji, akapinda mumba. Vadzidzi vake vakauya kwaari vakati, Tidudzirei mufananidzo wamashawi omunda. Akapindura akati, Unokusha mbeu yakanaka ndiye Mwanakomana womunhu. Munda inyika. Mbeu yakanaka ndivo vanakomana voushe. Mashawi ndivo vanakomana vowakaipa. Muvengi wakakusha ndiye Dhiabhorosi. Kucheka ndiko kuguma kwenyika. Toda kutenda. Saka manzwa apo pane mufananidzo wangu wapiwa naJesu wekuti munda wai wadyarwa, ndobva mamera masora, vakada kunosakura zvikanzi chimirai, tozozviona pakukohwa. Saka Jesu akududzira mufananidzo iwoyo, ari kuti manje munda uya uya waimiririra nyika. Nyika ino yapatiri panapa. Patiri panapa. Ndobva ati kukohwewa kwaakati mirai tizozviona pakukohwa, ari kuti kunomirira kuguma kwenyika. Ndokwamaverenga manje kuna Zvakazarurwa kuti vanhu pavachapedza kuita madecisions aya, next event iri kubva yateera kutorwa kwejeko richikohwa nyika, kureva kuti kuguma kwenyika. O, vatsvene vakutorwa naJesu achienda navo. Achienda navo. Zvekuti patiri kutaura nyaya iyi yekusarudza chinamato kana kuti kanamatiro kanodiwa, vateereri, soon after zvichingopera izvi, toda kukudzai vateereri neshoko raMwari, nyika ino iri kubva yanoguma. Saka Mwari ari kudedzera kuti namatai akasika. Zvekuti ameno handazvitaura zvichiita kunge kuvhundutsa here, kuti tikatobva period yatiri, the next kukohwewa kwenyika. Zvabuda zvakanaka kuvateereri? Toda kutenda kana zvabuda. Ngatimbonzwa kambo, vateereri. Okure kure kumusha ndabvunza murindi ati usiku uri kupera wakuda kuedza musocheme kurumbidza. Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu Namatai Akasika. Taona muchikamu chekutanga kuti pane nyaya huru ichange yakakurumbira mumazuva ekupedzisira, inyaya yekunamata. Asi paine zvinamati zviviri. Paine kumwe kunamata kuri kunzi neBhaibheri kunamata chikara kana kunamata mufananidzo wechikara kuchakonzera kuti pamagumo vanhu vazoparadzwa naMwari. Koita kunamata Mwari akasika. Saka hanzi vanhu vachanzi umwe nemumwe azvisarudzire kuti anoda kunamata kupi. Asi kana vanhu vese vapedza kusarudza, vamwe nevamwe vaakudivira vasarudza, hanzi kuguma kwenyika kunobva kwasvika. Ndizvozvo pastor. Titungamirire. Toda kuti tienderere mberi pastor. Mm -hmm. Patinotaura nyaya yekunamata, right. Zvikuru sei takatarisa nyaya yechiprofita chemazuva ekupedzisira. Uh -huh. Jesu akasiya atikurudzira imwe nzira inoita kuti tiite idea right. yekuti zvive izvo chaizvo right. kuti tibvume kuti nyaya yekunamata mm -hmm. icharamba iri mudariro right. Ehe, makambotipa chimwe chidzidzo kuti Satani anoda kunamatwawo. Mm -hmm. Saka nyaya icharamba iri mudariro. Jesu audza vanhu zviratidzo zvekuguma kwenyika. Mm -hmm. Pane paakatsanangura kuti kuchaita hondo, nzara, zvirwere, mm -hmm. eh, muri kuona maearthquake, manatural disaster. Mm -hmm. Pana Mateo 24 mm -hmm. ndoda kuti muverenge pavhesi 14 na 15. Okay. Pane kurudziro yaakatipa mm -hmm. inogona kuti tiite idea nyaya idzi dzibatike zviri nyore. Mateo 24 vhesi ya 14 Evhangeri iyi youshe ichaparidzirwa munyika dzose, chive chapupu kumarudzi ose, ipapo kuguma kuchasvika. Naizvozvo kana muchiona nyangadzi yokuparadza yakarehwa nomuprofita Dhanieri imire panzvimbo tsvene, unorava ngaacherechedze. Saka kuna Mateu futi kuri kubuda pachena kuti vhangeri rikasvika kuvanhu mm -hmm. next chiri kuteerera kuguma kwenyika. Alright. Vateereri, this world is coming to an end. Nyika ino iri kunoguma. Mm -hmm. Jesu akazvitaura. Saka hanzi pane pachiparidzwa ivhangeri kuguma kwobva kwasvika. Jesu aida kuti tisasare tichitambudzika kuti ivhangeri ipi. Ndofunga pastor muri kungozviona kuti kuri kuparidzwa kwakawanda. Mm -hmm. Saka ndiye akabva ati verengai bhuku raDaniel. Oh, right. Kureva kuti pamazuva ano ekupedzisira, vhangeri remazuva ekupedzisira harifane kushaya kudzidzwa kwebhuku raDaniel. Mm -hmm. Aiziva kuti kune nyaya dzirimo mm -hmm. dzinonovhura pfungwa kuti vanhu vanyatsoona, vakasike vajekerwa kuti vaone kuti nyaya iri mudariro ndeipi. Mm -hmm. Hani mazviona ka? Mm -hmm. Saka zvatodaita vateereri namufundisi tiri muno mustudio Ndoda kukumbira mufundisi toda kungoteedza machapters ekuna Daniel takambodzidzidza ndima idzi mm -hmm. Tinenge chingonokora ndima shoma shoma pachapter 1 pachapter 2 pachapter 3 tichidaro kuti mungoonawo zveshuwa kuti ndizvo here kuti nyaya yeworship yagara ndo yaive nepamutauro kubvira kare. Okay. Hande. Namamwe manzwi muri kuti isusu patiri kuenda kubhuku raDaniel toda yes. kunoona kuti kune here nyaya dzekunamata. Kune here nyaya dzekunamata? Okay. Ndizvo here kuti makazara nyaya dzekunamata kana kuti munongotaurwa bedzi kuti eh, Daniel haana kurumwa neshumba kana kuti vakomana havana kutsva nemoto. Right. Toda kunyatsoona kuti dzaive nyaya dzei dziri mubhuku iroro. Right. Andai pana Daniel 1 vhesi ya 1 na 2. Daniel chapter 1 vhesi ya 1. Negore rechitatu rokubata ushe kwaJehohakimu mambo waJudha, Nebhukadhinezari mambo weBhabhironi wakasvika Jerusarema akarikomba. Ishe akaisa Jehohakimu mambo waJudha muruoko rwake, pamwe chete nedzimwe nhumbi dzeimba yaMwari. Iye akaenda nadzo kunyika yeShinari kuimba yamwari wake, akaisa nhumbi muimba yokuchengeta fuma yamwari wake. Patoita zvinamato zviri pastor zviri kunetsana. Right. Kuna mambo wekuBhabhironi mm -hmm. akauya akaskorwisa mambo wekwaJudha mm -hmm. kwaJudha kwainamatwa Mwari. That's right. E, nyaya yacho chinoita kuti iratidze kuti haisingori hondo mm -hmm. ine chekuita nekunamata. Okay. Hondo yapera mambo wekuBhabhironi kwakunotora midziyo yaishandiswa mutemberi yaMwari kuJerusarema. Ehe, kwakunoisa mutemberi yavamwari vavo vezvifananidzo kuBhabhironi. Mm -hmm. Already pari kutotanga bhuku iri kutoratidza kuti pane ana mwari vatu patoita ana mwari tu apo. Hameno kuti mambozviona here. Yeah. But Bhaibheri rinobva ratibatsira tisati taenda kure kuti vaita two kudaro, wechokwadi ndeupi? Endai pana Vakorindo yechipiri 6 verse 15a na16a. Vakorinde vechipiri chapter 6 verse 15. Kristu unganzwana seiko naBheriari? Temberi yaMwari ingatenderana seiko nezvifananidzo? Saka panapa Bhaibheri riri kubva raisa pachena vaya vatora zvemutemberi yaMwari vachizviisa kutemberi yezvimwe zvimwari. Saka panobva patoratidza kuti paita nyaya yekunamata apa, but Bhaibheri riri kubva rati tisingaistadhi hedu nyaya iyi. Imimi wateereri, ibvai mazivawo kuti zvaiitwa naNebhukadhineza apa hazviite, nekuti temberi yaMwari haingaite zvifananidzo. Kristu haangawadzane naBheriari. Kureva tiri kubva ratiburitsira pachena side riri correct, kuti ukaona kwaakuita temberi ine zvifananidzo, zvidhori, iri kunzi haingave temberi yaMwari. Munoiswawo zvinhu zvaMwari. E, hamungaiswe zvinhu. Hazvifambidzani. Hazvifambidzane izvozvo, izvo zvifananidzo neyaMwari. Handei pachapter 2, toda kuramba tichiteedza yaDaniel. YaDaniel. Tiri kuteedza pfungwa iyi yekuti mune here nyaya dzekunamata. Daniel chapter 2, verengai vhesi 11 ne27 ne28. Daniel 2 vhesi ya11: Chinhu chinovhunzwa namambo chikuru kwazvo, hakuna ungachizivisa kuna mambo asi vamwari vasingagari navanhu. Vhesi 27 na28. Vhesi 27, Dhanieri akapindura pamberi pamambo akati, Chinhu chakavanzika chakarebwa namambo, hakuna vane njere kana n'anga kana vachenjeri kana vafemberi vangazivisa mambo izvozvo. Asi kudenga kuna Mwari unozivisa zvakavanzika. Ndiye wakazivisa mambo Nebhukadhinezari zvichazovapo pamazuva okupedzisira. Kurota kwenyu nezvamakaratidzwa mumusoro menyu panhoo dzenyu hezvi. Nyaya iyi ndofunga taitaura kakawanda. Chii chakaitika apa, mufundisi? Mambo Nebhukadhineza vakaenda kunorara vaine shungu dzekuda kuziva kuti ramangwana rakamira sei. Rakamira sei. Ndobva varoteswa hope. Zichidhori ravakarota iri, vachingopepuka vachibva vakangamwa. Ndokudeedza n'anga nevachenjeri vemuBhabhironi kuti ndiudzei zvandakarota, ndazvikangamwa, mubva mandiudza kuti zvinorevei. Zveshuwawo vanhu vakatadza, hapana aizvigona nekuti yaive meseji yabva kuna Mwari kudenga. Ndo pakazouya Daniel manje. Ndiye akutaura kuti nyaya iyi ka imeseji iri kubva kuna Mwari wekudenga, asi Mwari wacho haagare pano savamwari vamuinawo muBhabhironi. Ndosaka zvanetsa. Mama, maita yenyu, pastor. Saka vateereri, muri kuona here kuti paa paita vamwari vemubhabhironi naMwari mupenyu? Paita n'anga dzevamwari vemubhabhironi nanaDaniel, varanda vaMwari wekudenga. Already inyaya yeworship. Painonyanya kubuda ndepana Daniel 3. Verengai vhesi 4 to 6 nevhesi 16 to 18. Tiri kungononga ndima dziri mubhuku raDaniel dzinoburitsa pachena kuti nyaya yekunamata inyaya isiri diki bamukuonekwa kwayo. Alright. Daniel 3 vhesi ya4 kuenda ku6. Zvino mudanidziri wakadanidzira achiti, Munorayirwa imi vanhu namarudzi namarimi, kuti nenguva yamunonzwa kurira kwomumhanzi nomutopota nembira norudimbwa nomutengeranwa namarimba nezvimwe zvose zvinoridzwa, muwire pasi muchinamata chifananidzo chendarama chakamiswa namambo Nebhukadhinezari. Ani nani usingawiri pasi achinamata nenguva iyo uchawisirwa mukati mechoto chomoto unopfuta kwazvo. Vhesi 16 kusvika pa18. Vhesi ya16, Shadrek naMishek naAbhedhiniko vakapindura vakati kuna mambo, Imi Nebhukadhinezari, hatingafaniri hedu kukupindurai pamusoro peshoko iri. Kana zvikaitika hazvo, Mwari wedu watinoshumira ungagona kutirwira pachoto chomoto unopfuta kwazvo. Iye uchatirwira paruoko rwenyu, imi mambo. Asi kana zvisakaitika, zivai imi mambo kuti hatingashumiri vamwari venyu kana kunamata chifananidzo chendarama chamakamisa imi. Saka panapa tiri kuona paine nyaya yekunamata. Mambo aita chidhori chakakura chaarayira kuti vanhu vanamate. Ndobva paita ana Shadrek, vakomana vaya vari kuudza mambo kuti kunyange zvodii, Isa hatinamate chifananidzo, tinonamata Mwari ari kumusoro kudenga. Because papatokomandwa kunzi nyaya iri pano ndeyekunamata. Munhu wese anofanira kupfugama pamberi pechifananidzo. Achinamata. Right, toda kuti tiende pamberi pana Daniel chapter 5. Toda kuti tibate nguva dzedu, pastor. Tiri kungonokora zviri mubhuku raDaniel kuti tione kuti rakazara nenyaya ine chekuita nekunamata. Vhesi 1 kusvika pa4. Daniel 5 vhesi ya1. Zvino mambo Bherishezari wakaitira madzishe ake ane chiuru chezana mutambo mukuru, akanwa waini pamberi paivo vane chiuru chezana. Zvino Bherishazari wakati abatwa newaini, akarayira kuti vauye nemidziyo yendarama nesirivheri yakanga yabviswa nababa vake Nebhukadhinezari patemberi yaiva paJerusarema, kuti iye mambo namadzishe ake navakadzi vake navarongo vake vanwe nayo. Ipapo vakauya nemidziyo yendarama yakanga yabviswa patemberi yeimba yaMwari yaiva paJerusarema, iye mambo namadzishe ake navakadzi vake navarongo vake vakanwa nayo. Vakanwa waini, vakarumbidza vamwari vendarama nesirivheri nendarira nedare namatanda namabwe. Vaiita bira, pastor. Vachiita bira, hameno kuti kwanga kwaakudhakwa here. Ndobva ndofunga ranga risanyatsonake doro mumakapu ari ordinary. Kwakuti endai munotora midziyo yaive yabviswa kutemberi yekuJerusarema yaishandiswa kunamata Mwari, yaishandiswa kunamata Mwari. Kwakunwira imomo nepfambi dzake dzaive nadzo pabira iri. Doro imomo. But pavainwa doro vachiita bira kudai, Bhaibheri kutoti vainamata. Mamwe manamatiroka ari fani kuti unoita chinamato choshandisa doro. Vamwari vacho vanenge vaida doro, handiti? Saka kwaive kunamata. Saka muchiona kuti manamatiro ari kuramba achibuda mubhuku iri. Amheno kana mazvoongorora, pese pari kuita chinamato chemubhaibheri, pachidzidzo chiya chakapfuura chatakaita, mufundisi nemuvateereri, kana muchiri kuchiziva chidzidzo chiya chataiti the 10 Commandments, muchiona kuti pese pari kuitwa nyaya dzekunamata idzi, zviri kunyanya kutenderera pamitemo yekutanga. Vachiri kuyeuka chidzidzo chekuti 10 Commandments chiya, wekutanga unoti usave nevamwe wamwari, wechipiri unoti usazviitire chifananidzo chakavezwa kana kuchipfugamira, newechitatu unoti usareve zita raMwari pasina. Zviri kuita kunge zvinonzi nyaya yekuBhabhironi, chinamato chisiri chaMwari chinotenderera ipapapo. Pakuda kuti vanhu vatyore mitemo iyi. Vatyore mitemo, ndozvachitori pokuti Mwari achiti hatidi kuti mupfugamire zvidhori, chemuBhabhironi chinoti pfugamira zvidhori. Mwari achiti kuna Mwari hwani kudenga, chemuBhabhironi chine china vamwari. Hani mukuona zvachiri kuita kama? Handei pana Daniel 6. Muone futi, verengai kubva vhesi 7 kusvika pa10. Pane nyaya inoitika futi ipapo. Vhesi ya7. Yes. Vakuru vose voushe navarayiri namachinda namakurukota namadzishe vakarangana kuti mambo aite murayiro nokutema chirevo chakasimba kuti ani nani unokumbira chinhu kuna mwari upi noupi kana munhu upi noupi namazuva ana 30, asi kwamuri imi mambo, awisirwe mugomba reshumba. Zvino chitemai chirevo imi mambo, muise zita renyu parunyoro, kuti chirege kuzoshandurwa nomurayiro wavaMedhia navaPezhia usingashandurwi. Naizvozvo mambo Dhariasi akaisa zita rake parunyoro nechirevo. Zvino Dhanieri wakati anzwa kuti runyoro rwaiswa zita ramambo, akapinda mumba make. Zvino mawindi ekamuri yake akanga akazarurwa achitarira kurutivi rweJerusarema. Akafugama namabvi ake katatu nezuva akanyengetera nokuonga pamberi paMwari wake sezvaaisiita. Muri kuona kuti nyaya yacho iri kuramba ichikora muto. Batsirai vechidiki, kukora muto. Kurati zviri kuraenda zvichisimba. Zviri kusimba. Pachapter 3 ka, taona vachimanikidzwa kunzi mukanzwa music yaita, pfugamirai chidhori. Asingada anofa. Pachapter 6 futi ka, Daniel vaishanda naye zvakanaka pasi, achigona basa, but vakasvotwa naye zvekuti yavakaona iri solution yekusota Daniel kudzoka kunyaya yeworship. Amene kuti zviri kukujekerai vateerere kuti nyaya dzacho dzese dziri kunoita boil down to worship. Dziri kunodzoka panyaya yekunamata. Ehe, zvekuti even muchitotinzwa kudai vateereri, nyaya iyi kuri kuenda nyika ichadzoka kusikotenderera panyaya yekunamata, because kwandiri ka vaigona kutsvaga dzimwe minzi kuti haaite corruption, vashaya ka, vakaziva kuti kwatingatopona hande kunyaya yekunamata. Verengai Daniel 7. Iyo manje inobva yabuda pachena. Verse 24 na25. Daniel 7 verse 24 na25. Ya 24: Kana dziri nyanga dzine gumi, paushe uhwu pachamuka madzimambo ane gumi, asi mumwezve uchamuka shure kwavo. Iye uchasiyana navamwe wokutanga, uchakunda madzimambo matatu. Uchataura mashoko okumhura wokumusorosoro, uchaparadza vatsvene, uye uchatsvaka mano okushandura nguva nemirayiro. Ivo vachaiswa mumaoko ake kusvikira nguva imwe nedzimwe nguva nehafu yenguva. Ndo pataidzidza kutanga kweThe Christian Church, vateereri, muna 538 AD, nekutambudza kwayakaita vatsvene ichichinja mitemo yaMwari. Patakaita chidzidzo ichi takatoona kuti chimwe chakachinjwa neThe Christian Church yekumaDark Ages yaane muzinda kuRome mutemo wechi4 wesabata raMwari pamusi wechinomwe uchiiswa pasabata remusi wekutanga wevhiki. Saka pfungwa yandiri kuda apa, mufundisi, ndeyekuti muri kuzviona here kuti nyaya iri kunotenderera chimwe chinamato chichirwisa mitemo yaMwari? Ndo pari kutenderera nyaya, iri kunodzoka kuti manamatiro acho, kunyange ari two mamwe aya ari opposite Mwari, aya anenge ari kurwisa pamutemo yaMwari. Chiverengai Matthew, tibva tapedza timbonzwa kambo. Matthew 22 verse 35 to 40. Mateo 22 vhesi ya35. Mumwe wavo, mududziri womurayiro, akamubvunza achimuedza akati, "Mudzidzisi, murayiro mukuru pamirayiro ndeupiko?" Akati kwaari, "Ida Ishe Mwari wako nomwoyo wako wose, nomweya wako wose, nokufunga kwako kwose. Ndiwo murayiro mukuru nowokutanga. Wechipiri unofanana nawo ndeuyu: Idawo kwako sezvaunozvida iwe. Murayiro wose navaprofita zvakabatanidzwa pamirayiro iyi miviri." Ehe, saka aiti kudii apa? Apa Jesu ari kutora mirayiro ine gumi, opa muchidimbu, kuti kana tichiisummarize, tinongoti 4 yekutanga ine chekuita pakati peukama hwemunhu naMwari, ndo inozadziswa mukuda Mwari. Imwe 6 iyo inotaura ukama pakati pevanhu inosamaraizwa pamurayiro wokuda wekwako sezvaunozvidai. Saka vateereri, zvataona muchikamu chino ichi, nyaya yeworship iriyo iri mudariro. Bhuku raDaniel ratiisira pachena kuti painenge iri mudariro paine mapoka mairi panyaya yeworship. Nyaya iyi iri kuratidza kuti iri kutenderera pamitemo, ende iri kuratidza kuti iri kunyanya kutenderera pamitemo yekutanga 4, zvekuti kuchikamu chinotera patakusikuenda kubhuku raZvakazarurwa pari kunzi kunamata tisarudze kwakanaka, ngatibvai tatoziva kuti hondo iri pakunamata kuiri kuri panyika. Kumwe kwacho kunopikisana naMwari, kunorwisana nemitemo yaMwari sezvataona mubhuku raDaniel. Rambai muri pachirongwa. Kuri kuwamba kutonga kwaMwari, mabhuku anozarurwa, mabasa ese nezvifungo Mwari anozotonga. Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu Namatai Akasika. Muzvikamu zvapfuura mufundisi, Yes. taona kuti nyaya yekunamata mubhuku raDaniel ndo yaive mudariro. Ende paiita kunge pane kurwisana kwezvinamato zviri chaMwari nechisiri. Nyaya yainotenderera vanhu vachida kumanikidzwa kutyora mitemo 4 yekutanga. Alright. Ndopatapedzisira tiri ende pamaverenga kuna Matthew 22 mitemo 4 yekutanga inoratidza ukama hwemunhu naMwari. 6 yekupedzisira yoratidza ukama hwemunhu nemunhu. Saka isamari kuda Mwari nekuda vanhu isamari yemitemo ine gumi. Saka toda kuti tichidzokera kubhuku raZvakazarurwa. Chataa taendera kuna Daniel kuti timboona kuti nyaya yekunamata yakamira sei. Zvirikowo here zvekuti shuwa munhu angamanikidzwe kunamata? Saka tatoona kuti zvakazara mubhuku raDaniel. Ngatichidzokerai kuna Zvakazarurwa kwemazuva ano tione kuti tingapunyuke sei tigone kunamata akasika. Verengai Zvakazarurwa 13 verse 4a. Vhesi ya 4 Vakanamata shato nekuti yakapa chikara masimba. Vakanamata chikara. Right. Pfungwa iri kubuda panapa vateereri ndeyekuti paine kunamatwa kwechikara nekunamatwa kwaMwari achiti namatai iye akasika. Danger iri kunobuda ndeyekuti pakunamatwa kwechikara pari kunzi pane kunamata shato. Mufundisi makambopatsanangura nenzira yakanaka because vanhu vateereri vakuziva kuti shato ndisatani. Pataurei nemavara akanaka kuti pasaite kunge pari kunzi tiri kuti kune vanhu vari kunamata shato direct vachiziva chii chiri kurehwa nevhesi. Patakadzidza Yes. Muchidzidzo chapfuura tichiburitsa pachena kuti chiri kunzi chikara chimiro chechechi yemaKristu chayakapinda munguva yemaDark Ages. Muchimiro ichocho zvinhu hazvina kufamba zvakanaka panyaya dzekunamata. Yes. Paive nekushungurudzwa kwevanonamata vachiteedzera chokwadi chaMwari, kushungurudzwa chero kwemadzimambo nezvematongerwo enyika. Asi Bhaibheri richiisa pachena kuti Satani ndiye akatungamirira chechi yemaKristu panguva iyoyo. Okay. Ndiye akaipa masimba nehwaro hwese hwayakavakira mabasa ayo. Right. Saka pakupedzisira, kuburikidza vanhu nekuteedzera zvaidiwa nechechi yemaKristu, Okay. vanhu vakateedzera zvaidiwa naSatani. Toda kutenda Pastor. Ndinodira mashoko enyu kuti munonyatsaita zvakanaka. Okay. Saka inini zvamataura izvi ndo zvandaida zvisvike. But ndechitya ndogona kuita mamwe mashoko asingabude zvakanaka kuti uri kuti vanhu vari kunamata Satani. Hani mazvona ka pfungwa iri kubuda vateerere ndeyekuti zvaiitwa nethe Christian Church nguva yemaDark Ages ine muzinda kuRome yaiita zvinhu but zvichiratidza kuti iagenda yaSatani. Like kuuraya vatsvene. Kumhura Mwari, kuchinja mitemo yaMwari. Hazvizi zvekurutivi rwaMwari. Saka pakuitiswa agenda yaSatani, vanhu vaiteerera zvaitaurwa nechechi zvine zvafanana nekuti uri kuteerera zviri kutaurwa naSatani. But nyaya iyi pana Zvakazarurwa 13 verse 8 iri kuratidza kuti haina kupera, yakatimirira pamberi apo. Verengai munzwe. Zvakazarurwa 13 vhesi ya 8. Vhesi ndeya 8. Ehe. Vose vanogara panyika vachachinamata, ivo vasina kunyorwa zita ravo mubhuku yeGwayana rakabayiwa kubva pakusikwa kwenyika. Right. Pastor, apa ngatiite kanenge kakurizina chaiko. Ndoda kuti zvibude zvakanaka. Chikara ichi inova the Christian Church muchimiro chemaDark Ages. Yakaita zvinhu zvakashata ichikurudzirwa naSatani. Right. Handiti ka? Ndobva zvapedzisira zvakuita kuti vanhu vanamate chikara vachiteerera chechi. But zviri kunzi Vanamate Satani vachiteerera chechi. Ehe, mumazuva ano ekupedzisira pari kunzi vanhu vachadzoswa muchimiro chekunamata futi semuchikara ichi inova this Christian Church. But ndopandiri kuti hapasi kubuda here danger yekuti pavaiteerera the Christian Church mumaDark Ages, Bhaibheri riri kuti vainamata Satani. Iro Bhaibheri robva rati futi vanhu vachateerera this Christian Church futi mumazuva ano ekupedzisira. Hapabude here sekunge pane paakuteererwa futi Satani? Ndozviri kutotaurwa ipapa apa kuti mumazuva ekupedzisira. Yes. Nekuti takanzwa kakuti Chechi yemaKristu yemaDark Ages yakaita ronda, kureva kuti yakapotsa yaparadzwa, asi ronda riya rakazoita sei? Rakapora. Rakapora. Yes. Kureva kuti yakadzoka zvakare, ikatanga kuwana masimba ayo. Right, zvatakazoona kuti zvakaitika muna 1929. Saka panapa pari kubuda pachena kuti mumazuva ekupedzisira chimiro chemumaDark Ages chichadzoka. Chichadzoka futi. Ehe, chechi ichave nemasimba. Ndo zvimwe zviya zvatakanzwa kuti mumubatanidzwa wevatendi pavachanokumbira hurumende yeAmerica, yeAmerica kuvabatsira nesimba rezvematongerwo enyika pakumanikidza munyaya dzekunamata, kuti ngatinamatei so. Ehe, panenge pagadzirwa chimiro chakafanana nechaiveko kumaDark Ages. MaDark Ages ndo unonzi mufananidzo wechikara. Alright, kureya kuti zvaive chikara munguva idzo ndo semu zvichadzoswa iko zvino pachiita kumanikidza. That's right. Majekesa zvakanaka. Saka ndinoda kuti muchiona kuti sei Mwari aine concern pasi, because dai yange iringori nyaya yekuti munhu unonamata zvakakusunungukira, zveshuwa munhu ane kodzero. Chiri kuzikanwa naMwari, Pastor, ka ndechekuti vanhu havasi kuziva kuti the Christian Church muchimiro chayo chemaDark Ages yaiita agenda yaSatani. Saka mukuteerera the Christian Church, vanhu vaiteerera. Vaiteerera Satani. Saka kana chimiro ichi chiri kudzoka futi, vateereri, kureva kuti mukuteerera zvichagadzirwa nemubatanidzwa kuti vanhu vateerere the Christian Church semuchimiro chayaive mumaDark Ages, Mwari ari kutoona kuti maiwee, vanhu vaakunoteerereswa futi Satani. Saka ndopari kunobuda kuyambira kwaMwari kwaari kuedza kuchiburitsa vanhu kuti muchimiro icho checho. Ehe, saka patadzidza bhuku raDhaniel, tabva taona kuti pese pane kuita kakumanikidza kunamata, zvaitenderera pamitemo 4 yekutanga. Saka ngativerengei futi Mwari achiyambira vanhu, Pastor, pana Zvakazarurwa 14 vhesi ya7. Zvakazarurwa kuti chiri kubva 14. Chamupa kuita kunge akutoprescribe kanamatiro kacho kuti madii kunamata muchidai. Chii chiri kusunda Mwari kudaro? Because ari kuona dhenja Iri yekuti kumberi. Vanhu havasi kuona kuti seri kwechinamato icho kuna Satani. Muri kuona pfungwa yacho ka? Saka ari kuyambira vanhu kuti weduwee, kuti musatrepwe naSatani, kanamatiro kakanaka ndekaka. Kadzokororei munzwe pavhesi ya7. Zvakazarurwa 14 verse 7. Yes. Akati neinzwi guru, "Ityai Mwari mumurumbidzei, nokuti nguva yake yekutonga yasvika. Namatai iye wakasika denga nenyika negungwa namatsime emvura." Manzwa here chinoita kuti munhu ave safe? Ndo kaprescription kacho, Pastor. Kutya Mwari. Hanzi namatai iye akasika, akasika denga nenyika negungwa nematsime emvura. Mapanzwa here, vateereri? Hanzi tinamate iye akasika denga nenyika negungwa nematsime emvura. Kureva kuti sezvatakambosangana nazvo, mufundisi, Yes, Pastor. nedzimwe hurukuro dzakapfuura, kuti kunamata kuteerera. Saka kana pachinzi namatai akasika, zviri kunzi teererai akasika. Ndizvozvo. Zvobva zvaburitsa pfungwa yekuti saka kumwe kunamata kwacho pana ari kuteererwa anova Satani. Saka in other words, Mwari ari kungokurudzira vatendi kuti madii kunamata akasika. Hani mazvonaka? Ari kuona kuti kuseri kune two major players, Mwari naSatani. But macherechedzere pa ndaona muda kutaura, munozotaura. It's okay. Macherechedzere pamaverenga Mwari paari kupa prescription inokuisa kusafe side, atinamatai iye akasika denga nenyika negungwa nematsime emvura. Manyatsopanzwa? Itsanangurai, zviwedzere kujeka, kuwedzera kutsanangura. Aiwa, handinoda kutotsanangura. Ipapo ndapanzwa. Mapanzwa? Eh. Panzi chii? Padzokororei. Pari kunzi panyaya dzekunamata, Aiwa, ingodzokororai zvamaverenga muvhesi. Kuti namatai akasika denga denga negungwa nenyika, ehe, negungwa, ehe, nematsime emvura. Papanzwa ka? Eh. Right, zvandoda kuti muite musati mabvunza, ndoda kukuverengesai rimwe vhesi. Alright. Ndozokubvunzai kuti manzwei. Because remember kuti nyaya yedu iri kuramba ichitenderera kuti Pakunamata. Pakunamata pataona muna Daniel zvairamba zvichitenderera pamitemo yaMwari, kunyanya 4 yekutanga. Saka ndinoda kungoita kunge maune kuti munoverenga mutemo wechi4 pana Exodo 20 vhesi 8, uverengei. Pane chandinoda kuti vateereri ndione kuti vanochipika here. Exodo 20 vhesi 8 kusvika pana 11. Exodus 20 vhesi 8: Rangarira zuva resabata kuti urichengete rive dzvene. Ubate mazuva 6 woita mabasa ako ose, asi zuva rechinomwe isabata raJehovha Mwari wako. Usatongobata mabasa naro iwe, kana mwanakomana wako kana mwanasikana wako, kana muranda wako kana murandakadzi wako, kana zvipfuwo zvako, kana mweni wako uri mukati pamasuo ako. Nekuti nemazuva 6 Jehovha wakaita denga nepasi negungwa nezvese zviri mukati mazvo, akazorora nezuva rechinomwe. Naizvozvo Jehovha akaropafadza zuva resabata akariita dzvene. Manzwe apo zvichienderana nekuya kwandambokubvunzai, because mukatofoira imimi muno mustudio ka, handitarisiri kuti vateereri vagone kubata zvandinoda kuedza kutsimbidzira. Manzwei pamaverenga apa? Panapa pamurayiro wechina. Ndozva ndakufuta yenyu, tryai pastor, tiri mustudio. It's okay. Pamurayiro wechina pari kubuda kuti unobudisa kuti vanhu vanofanira, tinofanira kuchengeta sabata remusi wechinomwe wevhiki. Popuwa chikonzero chatinofanira kuchengetera zuva resabata. Ndopandiri kuda chikonzero, hanzi chii? Chabudira pavhesi 11. Hanzi nekuti Mwari akasika nemazuva 6 achisika denga nenyika negungwa nezvese zviri mukati mazvo. Right, chimirai makadaro. Vateereri, pastor vabata pandaa nchida kutsimbidzira kuti manzwa here kuti kuna Zvakazarwa 14 vhesi 7, Mwari paari kuti namatai iye akasika denga nenyika negungwa nematsime emvura, ndosemumavara anowanikwa pamutemo wechina wekuti chikonzero sabata richifanira kuchengetwa ingari yekuti Mwari akasika denga nenyika negungwa nezvese zviri mukati mazvo. But unoziva kuti pane kabudisiro kazviri kuita kauri kuzviita tichikurukura kudai. Unoziva kuti chimwe chinhu, kana tiri mukati mevanhu, zvinoita sokuti vanoti, "Imimi seiko muchingotenderera panyaya yesabata, sabata, sabata?" Ehe, zveshuwawo vanhu vari right. Handiti? Because havafaniri kuona kunge program inoyi iri kuhwandira vanhu, kuvachovhera kuside one. Saka muri kuona ndiri kukuti verengai, ndoti manzwei. Pandiri kudaro paika ndiri kuitira kuti nevateereri vavhure nzeve kuti vanzwe zveshuwa kuti kuna Zvakazarurwa kuri kutaurwa mazuva ekupedzisira, Mwari paari kuti vanhu vanamate akasika denga nenyika negungwa nematsime emvura. Vega vabva vatozvionawo mumaindi mavo kuti aikazvi ko zvaari mashoko akazara pamutemo wechina iwoyo wesabata. Wesabata. Saka zvinobva zvabuda pachena kuti Mwari ari kuedza kuratidza kuti weduwe tiri kunamata. But ko apa sei pari kushaya attention yenyu? Ipo paripo pane mongo wacho pane wenyaya. Mongo mukatarisa pamitemo 4 yekutanga, hondo dzese dzemuBhabhironi Ndopa dzakarwiwa ipapo. Dzakarwirwa ipapo. Vaisarwira pakuti wandibira mombe yangu, yaive pane mitemo 4 yekutanga apa. Saka Mwari ndopaari kuedza kunongedzera kuti zveshuwa vatendi tiri kunamata, which is good, but sezvo Mwari achiziva kuti kuseri kwekunamata kwese kune two main players, Jesu naSatani, saka yari kutoziva kuti Satani anorwisa pane mitemo 4 yekutanga apa. Saka ari kudeedzerawo Mwari muchimiro chengiroziya kuti madiiko kunamata vateereri akasika denga nenyika negungwa nematsime emvura? Chaari kuzvitaura zvakadaro ka, ari kuziva kuti kumaindi yemunhu inobva yati ba, ubva tonoti mutemo wechi4 uri kurehwa uyu, hani mazvo? Saka chikonzero sabata richichengetwa, pastor, nemi vateereri, chiri kubuda muBhaibheri ingari yekuti Mwari akasika. O, saka Sataniwo anobva avenga sabata iri Ehe. oti ribviswe Ehe. because rinonongedzera kune akasika. Ehe, imi makambotipa chidzidzo kuti Satani shungu dzakanoda kunamatwa, asi haana kusika. Asi haana kusika. Saka akabvisa Saka mutemo panopa uyu. title yaMwari kuti anamatwa ari one, ndo paanoda kubvisa ipapo. Pakabviswa ipapo, iye apindawo. Vafanana. Vafanana. Saka vateereri, ndiri kuona nguva dzedu dziri kufamba. Chinhu chandiri kukumbira kuti murambe muchichifungisisa chijeke: Sabata harinochinjwe nekuuya kwaJesu achifa pamuchinjiko. Reason ndei? Nekuti kufa kwaJesu pamuchinjiko hakubvise kusika kwaMwari. Yeah. Muri kuti Mukundinzwa here? Because panoita kunge zvinonzi point yacho mudzokai futi nemamwe. Pane pfungwa yekuita kunge kuzosikofa kwaakaita kunosikochinja nyaya yemitemo. O, panonzi nevatendi kufa kwaJesu ndokwakatisunungura. Kwakatisunungura. Saka Muri kufa kuti kwaJesu ka hakubvise zvatiri kutoona kuti nyika yakasikwa. Reason yesabata haisi yekuti kuna achazotifira. Reason yekuchengetwa kwesabata ndeyekuti Mwari ndiye Akasika. musiki. O, saka kusika kwake kunoramba kuripo chero pamuchinjikwa taponeswa. Saka muchizoona sabata ririko mupasi idzva nekuti rine chekuita nekusika kwaMwari, kwete isusu. Kwete redemption yepaCalvary. Aa, chechipiri, mufundisi nemuateereri, Jesu akazomuka musi wekutanga wevhiki. Kumuka kwake hakubvise sabata remusi wechinomwe, kuitira pane pfungwa yekuti aiwa, tinozocherechedza kumuka kwake. Kumuka kuya, asi dai kuri kwekuti musi wakamuka Jesu kwakabva kwafuma kusisina zvese zvakasikwa, Zvakasikwa. Zvadisappear, taiti kumuka kune power uku. Taibva tati kumuka kune power uku, kwabvisa creation yese. Saka kumuka hakuna kubata-bata kusika kwaMwari. Nekufawo hakuna kubata bata. Hakuna kubata-bata. Saka muchiona sabata riri kutozowanikwa mupasi idzva. Saka wedu wevateereri, pastor vachakuonekai, ini gandikuonekei mumazuva ano ekupedzisira. Namatai akasika denga nenyika negungwa nematsime emvura. Onekai, vateereri. Tinotenda vateereri nekuva nesu muchirongwa. Kana pangaite vaita mubvunzo kana zvimwe zvamunoda kubatsirwa kwamugere ikoko, pedyo nemi kana pakati pehama dzenyu, pashamwari paine vanopinda sangano remaSeventh Day Adventist, mukaenda kwavari nepamuri kuda kubatsirwa, vanoziva kuti vanokunongedzerai kupi. Asi imwe nzira ndeyekuti bata panhare, kufona, kutumira maSMS, kutumira mameseji paWhatsApp panhare dzinoteera: 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086. Mwari vave nemi, tigosangana muchikamu chinotevera. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimwi dombo ndiwige, ndimwi mutungamire. Tenzi nditungamire semwana onyaradzwa, munganyaradze nyadza.